Right guys, maswera sei regai ndikudze nyaya iripo. Macelebrity mazhinji anodzvanyirirwa because vanhu vanenge vana blota vanenge vachitya kuti manje ndikaenda notaura paindaneti zvinozonzi ndakushatisa chechi o zvinozonzi ndakutukana namanager aimbonzi manager vodzvinyirirwa. Ndobasa redu isusu vana maidhoms. Inini guys ndoda kuti munzwisise kuti handiuyi nenyaya yekunyepa, handipererwi ndosvikotaura nyaya yekunyepa. Remember ndofamba nemota inochajwa pamagetsi ishi rapai, handisi munhu wekuti ndingasiye mota inochajwa nemagetsi ndouya ndichisvikotaura nyaya dzisina mavhi 11. mese munotoziva kuti kana mamilo vapindira panyaya vatopindira panyaya vakutoitonga yakutofamba naye. Vakawanda muri kuziva kuti nyaya yaBloti yanga ichifamba sei for the past 2 weeks. Handitika tikuziva kuti mukomana akatanga anyora papeji pake akati ye zvinhu zvese zvandakapromiswa zviya handina kupiwa, zvimwe zvakatorwa zvakafamba zvikadai kukabuda vhidhiyo mukomana achitaunga akabatwa nemangemba. Handiti vanhu vakachema vakati ko mukomana mamubuditsireiko, makanga mamubuditsireiko murehab. Mukomana ari kuratidza kuti atodzokera pake paya zvapera. Hapana kupera mazuva mama wake vakabva vauya vachichema nemhuri yeZimbabwe vakati aiwa ndiri kutokumbirawo munamato yenyu nekuti mukomana haasi kunzwa zvakanaka, aiwa haasi kuita madrugs asi mukomana ari kurwara zvechokwadi. Takabva tazoona mapicture mukomana ane maklachi, tikabva taona mapicture mukomana ari muchipatara akatorara achitoratidza kuti aiwa akatosimbirwa zvemashuwa. So after that mamilo akabva vadzofambira nyaya idzi vakabva vanzwa munhu akanga atora zvinhu kubva kuna Blot anova iye ex manager wake Tony Bindura. So ndichati ndiplay video clip munzwe mamilo vachipa Tony anzi 24 hours dzekuti vadzose zvinhu zvaBlot. Tochizotangira ipapo naika Manager uya anonzi Tony Bindura aimanager Blot akatorera Blot everything kubva kunduve kusvika kupatapata. Ndo nyaya yakadepressa Blot. Right now Blot ano depression. I'm sorry kufamily yaBlot I mentioned nyaya iyi panapa because tiri mafans aBlot plus pano tinomira nechokwadi nejustice for my victim. Tony budikira dzosera zvinhu zvaBlot. Ungatori property nemidziyo yake nema-ID zvese woti hanzi anondikwereta mari ndakabhadhara ndichishandisa ndichibhadhara kumhuri yake ndichitenga chikafu ari kurehab. Ko kurehab profit yakaitika kurehab iri kuti ndokudzvanyirira mamanager anoda kubuda mandebvu vachijika dikita remacelebrity. Celebrity rodaiwo munozienda imboti Malota anotaurisa but unotoona kuti Malota aitaura chokwadi. Paitaura kuti hatisaiti vanhu twese tinomanejwa nemamanager kwakadaiwo. Artist ari anotooneka muZimbabwe ndiartist asina mamanager. Mamanager anomaneja vanhu muZimbabwe maartist ndiri kukuteerai one by one ndichikufumura. Kuna umwe manager anomaneja mamwe artist akawanda ane udzvanyiri futi hwekuti umwe mukomana ari kukwira ndege achienda kupi nekupi achishanda manager achimuti ndiri kubata mari yangu yechikwereti. Zviriko here zvinizvi? Hatina vanhu vanodzvanyirira vamwe. Tony dzosera property yese yawakatora yaBlot nemari yake. Kwatoda kutora advantage yekuti vabereki kwana Blot mapostori havazoendi pamalive. Vana Blot macelebrity vanozotya kutaura. Chichichi maya dzosera izvinhu zvaBlot. Panapa Blot ari kutukwa nevanhu kunzi ijunk akarwa nemadrugs. Blot ane mausas. Blot ane mausas haasi kudya nestress zvinhu zvese zvakatorwa. Ane mukadzi nemwana. Anotangira papi kana muchitora neID. Ane maevents adahwa. Saka ndiri kuinzwa inini one munhu ane 6 pack. Handitika Tony Bindura chinyari tokunyarawo because isusu kana takukuexpose panapa hatimiri gore rese tichikubvarura tichiexpose nyaya dzako nemaaudio akwaunenge uchitaura nemuromo wako nemascreenshots nemacall recordings. Ndo zvatinoita isusu vana ketile because hatina rimwe basa rekuita justice. Panapa ini ndiri voice of the voicelesses. Paya panonzi munhu ari kudzvinyirirwa nevanoda kutonga vamwe nedemo uda kutyisidzira vanhu ndo pandinopinda ndosviko expose. Dzosera zvinhu zvaBlot zvese zvawakatora zvese property nyangwe zvikanzi munhu anokukwereta ungamutorere nebhutsi nemasocks nezvese kuenda nezvinhu zvese. Blot akabuda achiti ndorikavhaira achitochema so mweya kutori kutochema vanhu muri kufunga kuti kumarket kuonda kuri kuita Blot haasi kudya ane mausas ane depression ane stress imoti madrugs. When are we going to stop nonsense dzakadai vanhu kubatana kuti noise kuti no enough is enough? Mamanager ekuZimbabwe vese vanobudira vachidriver malatest car maVolvo maTesla machichi nemari dzetalent revana vavanenge vachimaneja vachivadzvinyirira. Kuna umwe mwana ari kuita basa rekuenda kumaevent kumashow mari ichibhadharwa manager achitaura ndiri kubata chikwereti changu. Chekuita sei? Une talent here unoda kuzviti manager makazviendera kuchikoro kuita umanager wokudzvinyirira vanhu modya mari dzevanhu netalent ravo mupedza muvatorera zvinhu zvese wasara asina kana chii. Kumhata kwamamanager ese anomanager maartist vachivadzvanyirira vachitora zvinhu zvavo zveginde one by one. Nda kunyadzisai mese nichikubvarurai nevana venyu nevakadzi venyu nemhuri yenyu nezvimakambani zvenyu zvekumama zvekuda kuti hanzi ndiri manager kana muchimanager munhu manager yemunhu zvakanaka muchimupa mari kwete kuti munhu ane mota hafambi naye inofamba namanager peji munhu hatozivi kuti rapinda mari manager anenge achitora vese. Yo Tony wakadya mari yaBlot yakawandisa. Don't even get me started because ndikatanga newe you won't survive this. Dzosera mangwana ndikukupa 24 hours. 24 hours yekudzosera zvinhu zvese zvaBlot zvawakatora zvese nepassport yaBlot neyemukadzi wake. Passport yemukadzi waBlot unoidi. What right do you have to keep someone's documents dzekutravel pamhata pako mani Tony? Tisati jairira dzosera
Alright. Ndinofunga mazvinzwira Mamiro vachitopopota vachitopenga kuti aiwa haungazotore zvese kusvika kunduwe, handiti unenge uchiti mukomana achaita sei. Saka vanhu vakawanda vari kuti mangemba mukomana azotora mutoriro zvazodai hazviramba kuti zviripo, asi kanzi chanyanya kuwedzera pastress yemukomana zvaita kuti apinde musituation yaari nhasi inyaya yestress yekuti zvinhu zvake zvese zvakatorwa, including even passport yekuti afambise chaiyo anzi hana mukomana. So Mamilo vadzifambira and now ndakuita kuti muone video yaTony. Tony akazopinzwa mukoti naMamilo. Munovaziva Mamilo, aiwa vanodzigona nyaya idzi dzekugarisa vanhu matare, aiwa zvichitobuda zvakanaka handiti. Saka ndichaita kuti muone video Mamilo vachinetsana nani, kwete kunetsana rather vakamboti tukanei, asi vakazosvika pavakawirirana vakataurirana nyaya iyi zvakanaka. So Tony akapiwa mukana wokutsanangura zvese zvakaitika kuti nhasi ange aine zvinhu zvaBlot. So zvinzwirei, ndichaita ndichingopawo commentary pano nepapo tichatifambirana zvakanaka, because ndichakata maparts akati one day kuti video yedu isarebese, asi tibate nyaya yacho chaiyo kuti zvakafamba sei. Makabaya ndinda topinda murumani ndebveso ngo chishore nini ndikatonotenga kapu munopozi kumbeko kwa kana chinhu 1 chakanga chiriko hakuna kana chinhu 1 chakanga chiriko mbeko ndikaita izvo zvese tikapedza imba ikavako vanzwa ziketina imba ipapo Blot akataungara pepe nemudzimai wake but Blot akataungara pepe nemudzimai wake anditaura zvokunyepa iwo ndiwo unosvita chibaba chema V11 zvawazoda kuti saka right ketina ndasiya mukomana atogara pamba nemudzimai wake inini ndindanga ndiri muna ifuza Blot kind of ndofanda but naye andayambotora nguva tsina unodongorera kwasino muzvonomfana ngwari miri somfana ngwari ma first days of the first week everything was okay apana kanchi mukomana atogara zvese zvitori right but pakazopapira about 3 weeks Blot akasabatike pamba pepe angasopagara kana nhasi mchiti ndonyepo takasapagara ketina ndichakusenda ma message 7 macho 3 weeks watoni month ada idika vasobatika pai angasobatika pa 10 ndinoda kuzonosvika kuti why ndakazonita zva Blot ndadaro pesa papa takunopedza mwedzi ka December January atanga handidi kuti handidi pa January atanga kwakudo mari rent yekupera kwa January then paido mari rent yekupera kwa January ndefana kuzonoenda kuchechi nonogwa mari sepromise wanda ndakaita seo kana ndakaitwa kunzi change chibadira mukomana rent sezvo zvatakawirirana mari rent end of January kuchechi mari dzinozofamba mari dzinofamba kudaro dzinofamba mari dzinofamba kudaro yakabva yaita problem lendo tatangwava iwe ndakamboti kutaurira zanaita kuti ndizvo munhu wako iwe ndini mairi yevwa because inini ndindakanga ndine ukama nani na landlord munhu atodzi Blot wasati omuzachero handifunga kuti Blot kuti even up to today landlord wemba inogara kuti aisiva here haatozivi then pape mari dzakutanga kunetsa dzerenza kudiwa February asvika mari dzerenza ingonetsa futi kuti dzifambe zvakadaro landlord abva takonisa pressure yakanyanya inino ipapapo kuudza chokwadi pressure yandinyanyire kuti mufeso uyu ndakugara kunyanya dota seya akuda kuti asanyanya zipagama kudaro ndakabva ndaita hostel yainozoitika ende funding yanazofamba saka pakasina kufamba funding panapa ini zvakandiremera kwanzisa ketina kuti ndani chidonzo 515 because handizotoni bhini vanofunga kuti ndiri mheni zvokuzodaro sevamwe vangwani mani ini zvakaita zvakandiremera saka ndinefamba ndakanoita hostel zvekuti nguva iyoyo ndakatsanga Blot with all the effort yatwisa auchagari patini pacho zvokuti ngati V11 wangu ndinawo matama achasira message atone 3 weeks ari mani ndinawo mufoni ngoma nasi zoka paipa 10 kauchina Blot ngoma hanga chingutaura toro mari dzakanga chitaura uratipo tadaiwo abva ndakuwa show yekubig apple ndaenda kumendesa ndatsvaka Blot kumba ndamshaya ndamutsvaka kumbari ndamshaya ndachitendera makonesa ndaifunga ndinofana ndamshaya ndakuti Blot akudombosha ndasvika kudombosha kwega kwainaya vanzwa dziketina ndasvika kuti pajarasi ndasvika mufana wangu ariko mavideo andinawo aripapo Blot aita tumashoti ati kumabva kuti tiki kwakagiri chii mfana wangu giri chii tadaiwo amkoma ndo 6 ndaita sei ndataso condition yake kunoti unozoti is no longer Blot wandicha sei wandana munyanya bvanekwi kumashiro because nini kana ndi subject ndakastadi udai ndikanyora ndopaswa chiko ndi Blot ndakasvika level kumunzwisa kuti ukaona akati ipapa pane nyaya dzimwe dzakutotanga dzakadai ine ganikari ndadai basa ramanager ketina ukapinda uchinzuri manjoni artist handizivi kana kwini vari pachazoni collector basa ramanager kuna artist is to manage the brand handiwanzwisa handipo pakusponsor inini ndinoda topowo mari naBlot but after all zvese zvandakaita zvichipinda muoffice I don't remember chimbopedawo na 1 day naBlot I'm not here to say kuti ndikuti ndira mari ketina get me right kuti kana kusympathize demi ndandipo mari ndapo mota zvoda handisikuda izvozvo ndikavana kutaura ndika ndataura palife mana asi oda kuti ndizoti zvese zvandakazviita out of love zvinizvo zvezvo ndakazviita zvese expecting nothing in return because ndaida alright ndikati kuti ketina I love Blot
Saka pari zvino ndofunga mazvinzwira ndirikuita ndichikatakata sezvandambotaura but ndofunga mazvinzwira kuti ex manager uri kutaura kuti aiwa inini kuti ndizosvika pakutora zvinhu zvemukomana it's not like mukomana ane mari yangu zvake but it's not like ndakatora zvinhu nekuda kwechikwereti kwete zviri kunzi mukomana abviswa kurehab abuda kurehab mukomana akatsvagirwa pekugara this was after Prophet Jose vapromisa kuti mukomana ndichamubhadharira rent for 12 months. So zviri kunzi vakabva vanotsvaga imba kubva vanotsvaga paAspindale imba yanga ichiita $550. Zvadaro mukomana chechi yakabhadhira 2 months mukomana kwakuchidhisappear panzvimbo achidhisappear kudaro vakanga vaita kunetsana nemukadzi wake so mukomana ainzi ari kudomboshava then ex manager vaizongofonerwa kunzi awe mukomana wenyu aita chakati uyai kumapurisa nyaya dzakangowanda wanda dzavakataura kuti handikwanisi kudzibudisa pajekerere but kune zvakawanda zvaiitika kubackground so 2 months mukomana asipo 2 months rent haisi kubhadharwa kusvikawo mukadzi waBlot aona kuti munhu haasi kudzoka pano apa rent iri kudiwa kubva ashamula kudaro one Prophet havachaunze mari yerent vangobhadhira 2 months apa zvamirira landlord anoziva lisi yake nani naTony haasi kuziva lisi yake naBlot so landlord asvika pakunetsa akati aiwa kainiwa ndoziva ndiwe chindipa mari iwe wobhadhara rent anzi naTony ndakava ndabhadhara 2 months ndabhadhara 2 months landlord akabva atanga kutaura zvemasamoni hanzi kukatouya mapepa asi kungoti nanda kumaposta pai pasocial media mapepa akauya ndo pandakaona kuti rega ndingosetla zvinhu izvi abva asetla abva angobudisa zvinhu kuti landlord awana imba yake asaramba achinetsana nani nalandlord kwakutora zvinhu kwakuenda nazvo kumba kwake ndomaitikira zvakaita kuti Tony nhasi uno ave nezvinhu zvaBlot. So Tony achiendera mberi achitsanangura nyaya yake ari kuti aiwa ina ndinombobvira ndakaramba nezvinhu zvaBlot kubva zvandatora zvinhu ndichiendesa kumba kwangu after tanetsana nalandlord inini zvinhu ndakangochengeta asi Blot wacho muridzi wenyaya ndakangonana naye kamwe chete. Blot haana kubvira akandifonera nenyaya yezvinhu izvi dai akandiudza inini kuti tora zvinhu zvangu unoisa pakati ndingadai ndakaendesa haisi nyaya yekuti ndakaramba nezvinhu vamwe ndo vari kubvunza kuti ko wakadii kupa mukadzi wake Tony abva ati aiwa kaenda ngatsingape mukadzi wake munhu ndandine dhiri naye ndibhosi wangu anova boss Blot saka kuti ini ndizotora zvinhu ndichiendesa kuna mukadzi waBlot Blot wacho ndisina kuwirirana naye zvanga zvisingaite inini chandakanga ndakangomirira kuudzwa naBlot kuti mudhara zvinhu zvangu zviya zvamakatora kumba tora muendese pakati inini I was prepared kungoendesa ipapo it's not like ini ndakatora zvinhu nekuti ndozvida kana kuti ndakatora nekuti ndaida kuti handipe mari yangu yandakanga ndashandisa kwete handipo pane nyaya ini ndakatora zvinhu kuti ndisettle dispute yanga iri pakati pangu nani nalandlord ndomutoro wandakaita zvinhu so ndomatsanangurira ari kuita zvokuti akatozosvika pakubvunzwa kuti alright toti iwewe watoudzwa mangwana makuseni kuti endesa zvinhu pakati unotoendesa here zvikanzi anytime kutongondiudzai kuti tora zvinhu uendesa pakati kwakutotora rori kwakutoendesa asi ari kuti inini handisi kuda kuudzirwa neumwe munhu asiri Blot nekuti handidi kunetsana nemukomana inini naye tine relationship yedu yatakanga tabuilda over the past few years saka kuti nditi ndinozotaura neumwe munhu nhasi nchiwirirana neumwe munhu nhasi panyaya yezvinhu hazviite ndiri kuda kuti Blot angondiudza kuti endesa zvinhu zvangu whether kuna mai vangu kana kuna mukadzi wangu kana kunani ameno iye ndiye achaziva kuti zvinhu anoda kuti zviendeswe kupi. Madam abuda Blot abuda imba yaloko but remember muna leto danbo madamari munziza ana mari tina akuna mwana kana marada mari toita sei tinji vanaita hostel ndakwadzwa nezvo zvandaita disappoint kuti Blot asiya zvachadai adzokudza futi zvese mabhisa akabudharaya ndadzoka futi ndadzoka zvayo ndadayo ndarwadzwa ketina kuti odie futi andakaisa ndichidai this Blot hawo pay me back zvoti iwo wafora wadzokera munhu ndiri kurwadzwa ketina farapikana ndibva ndati no haisi nyore kuramba basa ketina kupinda basa kuri veri nyore asi kuramba kusinyore saka ndaisa basa inini ndainogadzira izvo studio gadzira Blot studio kuti tiite reason why ndakaitira Blot studio ndaida kuti Blot pofamba utanganorekota muna nambari meme muchinodi meme you are now getting kuvanhu vaya futi vaitika vachibhema vese vachiita sei saka kuti Prophet uine studio yako zvakaita ngevigilance kuti uine studio yako zvakaita ngejara uine studio yako zvakaita ngeorchestra mberi kwazvo kuti norekota mustudio mani mako yedu inenge iri yejenshi chetina apo tikuita zvisizvo mufana wangu yakatadza studio yapo nhasi ingoripo ngona iri empty yakamirira istudio yemukomana iyoyo iye akatorimwa munhu achita vhidhiyo rakarimo ndakano ndaenda papeji rangu Facebook rangu inini I am now stepping down as a manager of Blot handina reason yandakameshena ndakataura kuti I am now to concentrate on my business
sisiketina ndambokonzera business rani rangu because handisina time pamudambuti kuti nguva nefamily asina chinto zvakanyanya ndabuda ndatenga but chamushati wise titoni wewe wakazingwana zvinhu maoko landlord zvakabva ita kuti rent haisi kuuya zvakabva aita akabva athrough maguta ake kwabva kwauya someone ringe riya kuti mimi hausi kubhadhara rent apa because iwe uketina ndinamba kubvunzwa munhu akasiya kalokuya ndako for 3 months mune zvo zvakasupa mari rent unongoratidza kuti waliga away handiti against chi saka uyu landlord uyu azvaita kuti asamone blot the reason being ndoti blot haamuzivi inini ndinati manager kuna landlord ndakamboronza zvese ndini ndinoita mapayments ese handiri kuona ipamba pandinokira mwana I am responsible for everything landlord tikatowirirana landlord azodai manje azoti wewe utoni wewe pasika nyaya manje apa wakuti ndichona blot who is blot inini ndosamuna samuna kunani kwauri iwewe nekuti ndiwakaita sei ndiwa ndakapaimba ndo kunopinda kwakanovhurika imba yablot handiti ichi zvinhu zvichibviswa but zvinhu izvozvo zvichibviswa handina kuda kutora samuni ndikariposta pasocial media kuti isita kubva kuya paipa ndakaramba ndakanyarara sorry hanzvadzi ndimbokumisa ichifambirana muri kuti mimi imba yabloti after chechi yazotadza kubatsira kubhadhara rendi ma550 matatu pamwedzi mitatu 4 months okay ma550 ari for 2200 landlord akabva atora samoni akasamona imimi nekuti zita release agreement ranga pakatadza landlord pakatadza chechi kubatsira kuzobhadhara sekupromisa kwayanga yaita makaudza blot here kuti hona ndo zvavavepo apa mashoma hamusina chaiti mashow here kuti paite income yemari saka singabati kuti ndwa patoipa kapaka saka isi ndakupushana nalandlord but two more takaona kuti nyaya dzinoenda nyaya dzemakotsi nyaya dzonyaya dzikaenda kumakotsi dzikambozvosvika zotorwa kuti message of court yatuita zvinhu nyaya dzozadziperi werewere udazotaurira ndini ketina zvinozodhura zvinhu zvazvezvo ndakamba ndamhanya go and paid mari yaidiwa yerent andonzisa ndabhadhira mari ido yerent ndokutora kwandakaita zvinhu ndatora zvinhu ndakaenda nazvo ndamisa mugaraji mazviri from that day ketina rakabuda zvinhu imomo from that day inini ndasangana blotika 1 ndasangana ekupi ndasangana blotika 1 panoti polisi zvinyanya zvazvaitika machitiwa mhizvo anga achita imomo ndopandakasangana nemufana wangu ndasangana nemufana wangu ndopandakasiyana naindi chete chakataura inini ndinoti handizivi pamwe blota achazotaura munhu kuti pane pakandifonere tona akadai reason why ona kuti zvinhu zvazvezvi pane paine madisi unoza kuti ketina I'm not yet saving but pane madisi angoita between a blot nemudzimai wake like those you are saying blot kana colorful but do not blot is a married I'm not is a married man pane mudzimai and saka zvimwe zvazvo zvichiitika zvazvo inini ndaine machances ekuda kunotonosiya zvinhu chero kune kupa mukadzi wani wablot but inini pane kuita meetings angu naye trick angu achitora something chiri different toward that person ende pachina munyadzi inota but pane dzimwe zotinini akinoti force nyadzi to that level you understand but izvozvo pane zvechimwe chikukana kwapa chawo saka ndambozotaura munhu so zvasaita between mudiscussion imwe chete iyoyi makabva vabuda nhau yokuti blot hanzi ari kugara nacolorful kutaura kwanhasi pari zvinhu izvi zviri kunzi blot ari kugara nacolorful ndofunga kuzorwara kwaazoita achizoenda kumuchipatara ndokuanga achibva here kana kuti zviri kufamba sei ini nyaya yacho handisi kunyatsoiziva asi ndomataurwa zviri kuitwa iko kulive mukanyatsoteerera muchanzwa kuti aiwa zita racolorful ratobuda saka mubvunzo uri pakuti saka blot akabva atiza mukadzi kuti anogara nacolorful handizive kuti maartist edu chii chiri kuitika uye handizive kuti chii chiri pana colorful chinoita kuti adaro kumaartist edu ndofunga makuziva nyaya dzake dzakawandisa kuti nhasi azingana hulungende azorohwa amangwana ana nhingi azorohwa nhasi ana nhingi so nhasi at this very moment in time zviri kunzi colorful ana blot handizive vana ava kana vachizviita kuti vanenge vachifunga sei handizivewo zvangu but haungasiye mukadzi kuti unotora munhu handizive zvangu kuti vana vanaviona senyaya iyi but haungasiye mukadzi kuti unogara nemunhu wari kuziva kuti atenderera varume vese vemuindastry zvinhu zvacho so vanhu vakapopota nezuro madeko vakapopota zvisingaiti vakati aiwa colorful ndiye ari kuda kutombodhindwa vaibva vaitonyora nemazwi acho vakati aiwa colorful ada kumamiswa anyanya chihure colorful haangaitika nhasi abva pana uyu nhasi apana uyu ende ari kungokumba vese haasarudze kuti munhu yakatasii kana kuti zvakadii ari kungokumba vese ari kungotora vese ada kumbodhindwa because akonzeresa zvakanyanyisa muindastry ndo zvanga zvichitaura vanhu but anyway isusu hatipo kujaja nyaya dzinoita vanhu mubedroom kana vari vese handitya isusu tiri pakurirai kukupai zviri kuitika kumastreets nezvatinenge tabata malatest zviri kupisapisa mastreets handitya toda kukupai zvinenge zvichibhirabhira panguva iyoyo
another question sorry hanzvadzi yandoda kubvunza pamunoti pakazoshayikwa rent ko peji raBloti neYouTube yaBloti hazvipinzi kamari here because ininewo ndine peji ndine YouTube channel yangu yandinombokanda pano nepapa handizoshayika 200 ka300 pamwedzi YouTube yaBloti toti maybe nekurova zvayanorova pamwe zvakamuvhiringa kuti adzoke kubasa kunotanga kunorova ngoma ko YouTube yake nepeji yake right. Let me clarify on that. Zvandakudza ndichitopinda muofisi inini kana Bloti achikupura ndakamuudza kuti Bloti mufana wangu iwewe if you are an artist zvinhu zvako zvese zvinofana kuwanikwa pauri kuti paaccount 1 but inini ndakasvikawo ndichida kutaura kuimplementa kuti nditi tigadzire YouTube account yaBloti yandakatombotedzeka toigadzira tobatsirwa naSimplex kuti ave neYouTube inonzi yake yekuti anongana music yaBloti inouploadwa naSolid ndiye anorarama accounts aBloti saka kana vachinzi vanopanana mari pamwe vanopanana behind my back ndaisaziva inini but YouTube yaBloti ina Solid page raBloti rakutora nezvaro I was also manager that page page pushwa nakawanda kana takapusha siri pepe ndaito manager but muzwe page rera ndi Solid kana simple ndo sana naye anoproducer futa ndingachimburisiro chi mangoma ache wani sasa ma YouTube hawo I don't want to comment anything about that because kana page chinzopinza mari mono Solid ndiye muzwe page because Bloti chacha atora page yo atori mutanga atori ipo kana account rapo zvoti ndotoziva zvese zvikuposwa zvazve I don't know why Solid nini achanga adondorwisa ngendaita after all ndakabuda basa inini quiet ndikaenda ndikatomusira basa but chandoziva ketina asi Bloti akanyora zvazvo kuti zvonga ndatora rubani chandoziva whatever say what you want but zvibude pamuromba Bloti ndichafara ngazwa Bloti nasa chindudzwa chitono wakashata handizive ndinoziva kusenza vese vari tu iyoyo chokwadi I'm very emotional about Solid mfana kuti amurespecta ichiti mfana wangu aichazei but anika mundipinda akaita kuti funga kuti handichazei singazvioni but it's fine ndokuva nezvinhu kwandakaita paBloti up to now murungu wangu asandamuona alright nyaya yekutorwa kwezvinhu indofunga yatsanangurwa mainzwisisa kuti zvakafamba sei so ke takabva bvunza mubvunzo wakanaka chaizvo akati ko nhai Tony mukomana anonzi nhasi haana kana mari yekudii zvinhu zvakamuomera ko mukomana neYouTube account 1 mari iyoyo inobva kuYouTube haikwanisi kumubatsira here zvinhu 1 or 2 things ndipo pakabva pataurwa naTony Bindura akataura iye kuti YouTube account iripo inotopostwa basa raBloti asi account iyi haisi muzita maBloti haisi kuranwa naBloti zvichireva izvo kuti mari dzese dzinopinda maaccount hadzisi kubatwa naBloti hatizivi pamwe because yataura kuti producer wake Simplex no pana Simplex na Simple right Simple producer Simple ndo vari kumhanya neYouTube account yavo yaBloti which means masongs ese aBloti ese atinoziva ayaya nemamwe ari kumamillion views ese ari under Simplex so ndipo vanhu vakawanda pawakaita mubvunzo wakati aiwa hazvimake sense kuti producer ndiye anouploada masongs aartist zviri kumbofamba sei so handizivewo kuti kupusa here kwavakomana ava ignorance here kusaziva here chii chinenge chimboitika zvokuti iwewe saartist you trust someone else to open a YouTube account for you and obva atoichengeta iwe hautozoti zvinouploadwa sei kana kuti zvinodii iwe chako kungoimba wotorwa mavidhiyo worekodha mavidhiyo zvekuzoti zvazodii unosara worira mari ichipinda zvayo mumwe munhu achidya so far hatisati tanzwa side raivo DJ ivo producer kuti vatisanangurire kuti ivo simba racho rekuti varane YouTube account yaartist vakaiwana kupi maybe vakomana ava vane agreement hatizvizive zvinhu izvi but I think zvingori normal zviri professional zvine business mind mukati ndezvekuti artist anozvivhurira YouTube account yake yaanozviranira yekuti mari ikapinda inenge yakanyorwa zita neaccount number iri addressed kuna artist so zviri kuitika izvi handizive kuti chii chiri kuitika navakomana vemuzimdanso a few months ago tikaita futi case yaCaptain Britain vachipopota vachitosvika pakutaura zvinyanzi online nemhaka yekuti munhu akatora YouTube account yavo mumwe ndiye ane Facebook page which means zvese zvinenge zvisvika naCaptain Britain nekutrenda kwese kwavaiita hapana kana chavaiwana kusvika nanhasi maaccounts iwayo atori mumaoko evamwe vanhu so handizive kuti panogadzirisa seiko vakomana vezimdanso muri kuzvifambisa sei kupusa here nhai kwamakaita chimunipindurawo chiiko makapusa here chiiko unozonyanya kutora madrugs zvokuti munobva matadza kuziva zvamuri kuita here kwanzi ibasa here
kana iwe wati uri artist, uartist ihwohwo ibasa unofanira kukupawo sadza patable. And YouTube iyoyo, Facebook iyoyo, TikTok iyoyo, zvinhu zvinoita kuti uwane sadza patable. Saka kana wakuti maaccounts araniwe nomwe munhu zviri kumbofamba sei? Ende futi zvakaoma. Ndiudzewo kuti muri kufunga kuti chii panyaya iyi. Of course nyaya yakaenderera mberi, ndichatozoposta part 2 handiti? Ndichatozoposta part 2 nekuti yakareba zvokuti ndofunga takasvika ku3 hours takagara palive tichida kunzwa nyaya yekuti yakafamba sei. But pari zvino ndatinongotaura nyaya yezvinhu iyi munzwisise kuti zvakafamba sei, kuti nhasi manager ndivo vanonzi ndivo vane zvinhu zvani zvemukomana. And then imwe nyaya yakabuda pakataura Tony iyi ndeyekuti vaendesa mukomana kumatrix. Mukomana kwakabva kwabuda mashow hanzi kwanga kune yekucity sports here kudidiwo saka mukomana aifanira kutonge aripo, asi zviri kunzi tavazwa chidahwa uyo wematrix anorana matrix hanzi akatobuda pachena akati avarume mukomana muri kumutora henyu asi anga asati aibva, which is another issue that we have to address at this point in time. Ndofunga iwo masponsor, mamanager, vanhu vanenge vakasaraunda maartist ari kutadza kunzwisisa kuti munhu kana achinge anzi ari addicted to drugs, even akaenda kurehab, munhu iye anoda nguva yakati kuti zvinyatsokubuda musystem asati abuda. But vanhu ava vari kumhanyira kufunga kuti mari dhiri pachadhiri, tikufanira kutoita show tobva tatoita mari. Chavari kunyanya kukudza ndechekuti mari zviri kuita kuti vamhanyise kubudisa maartist murehab vasati vanyatsokuibva, zvinoita kuti kana vabuda hazvivanetse ende hazvivatorere nguva kuti vadzokere kuhabiti yavo yekudhara. Hanti maona tine instance yaSt Flo. St Flo went through the same thing. St Flo akapinzwa rehab natinashe mutarise, akabva anogaramo. But tikada kutarisa futi timeline yacho yakagara imomomo kanguva kadiki diki so kubva atobuda, ende achibuda akabva atotanga kunzi basa tisati tanyatsoona kuti mukomana abo here. But I'm glad kuti kuinstance yaSt Flo akazo kunobuda mahunga kuri ekuti mukomana achiri kumwa hake tea, but zvakaita kaproductivity zvakamusimudzira paakadzoka iwo akasvika mukomana akasumuka akadii akachimhanya akabva atosumuka zvachose haditya. But now tine instance yaBlot which is different. One, mukomana atorwa murehab asati anyatsoibva handiti, abva abudiswa abva amhanyiswa kubasa, vabva vaita show, hanzi vakabva vazoita imwe show yepabig apple vaita 2 mashow asabva ramira. Basa ramira manje mukomana angogara padheni hasisina chekuita kapo, vangoita 2 mashow chete hasisina chekuita. Obvious mukomana achabhoyekana, achaita sei mukomana achafunga kuti dai ndamboita sei, ndambotora ndambonama zvangu vaiziya uyo akutodzokera futi. Number 1. Number 2, it means zvaasina basa hatorina kana mafinances ekuti achengetedze mhuri. Pane paacharamba asvika kuti manager Tony ndipewo ka $5 yeupfu, manager Tony ndipewo ka $2 yemapapa, manager. Hazvizoiti kuti semunhu wemurume ungoramba uchadaro zvino chichamupa stress kuti hana mafinances ekuchengetedza mhuri yake. Pedzezvo akudzokera futi kuproblem yake iyaya. Handiti maona? So sekutaura kwamanager wacho iye Tony akatotaura kuti aiwa inini mukomana pandakatozosiya basa ndakanga ndatoona kuti mukomana adzokera kuya kwatakabva. Number 1. Number 2, even chechi kuramba kwayakaita kuti vaenderere mberi vachibhadhara rent, zviri kunzi chechi yakanga itori nemaziso aiona mukomana kuti ari kuzvifambisa sei, zviri kuita here. Vamwe vanoti maitire airi kuita mukomana kuti tirambe tichiri associated naye hazvibudi. Ndokuwithdraw kwavakaita help yakanga vambopromisa kuti tichabhadhara rent kwe 12 months. So
ya pari triki kana tazoti next time tazoti gare gare munhu kana achinzi apinda murehab ngaapiwe nguva yekuti anyatsorecover, pedzezvo osvika obviswa muenvironment iya yaanga ambori yaikonzera kuti aite izvozvo, otombochinja kana shamwari otoenda kure, momuchengetedza muchiona kuti ari safe here, pfungwa dzake asi kufunga zvakanyanya here, ari kuwana zvaanoda here zvinoita kuti asafunge kuti amborova futi ambodzokera kumutoriro kana kui hameno kungoma hameno ndimunozviziva mazita azvo nai. Right. So ndoyandati ndikuigirai pari zvino ndiudzai zvamunofunga mucomment section. Vamwe ndo vaitaura kuti vamukomatoni vanenge vakati ngwari sei vanogona kunyenga mukanwa vari kusofta hasi kunyatsobuda pachena. Vamwe ndo vakabva vatomhanya kuti aiwa sori mukomatoni takazokutukai tichiti asi tanga setanzwa nyaya, asi zvatazonzwa nyaya kudai tokumbira regerero, munoratidza kuti mune rudo nemukomana, imi maingoda kuti mukomana asimuke but mukomana ndiye akakuita sei akakudisappointai. So I'd like to know what you think in the comment section. Ndiudzei kuti muri kufungei, munoona sei nyaya iyi. Mukomatoni ava, can we trust him? Tingati zvauri kutiudza ndizvo zvese here kana kuti pane dzimwe nyaya dziri kumashure kana tatizivi zvinenge zvichiitika kumashure ikokoko. But anyway, see you guys next time. Ndichakuigirai part 2 yenyaya so that tingofambirana pamwe chete muzive zvese zvakataurika panhau iyi.